Tinoita sei nevazikuru venyu havasi kutaura panyaya dzebonde. Chiri kuitika ndechekuti kutaura chokwadi vana baba ipapo ngavapatarise kuti mukadzi wangu ari kuziva here chinonzi chikapa. Ari kuziva here chinonzi chikapa. Chikapa chinoreva kuti mureza ukapinda mumburufazi, mburufazi ngaitambire baba. Inofanira kutotamba, kwete kutamba kwekusumudza maoko ka. Kwekusumudza magara achisunga achiregedza, achidhonza achisunga achiregedza. Izvozvo izvo ndo zvinotaura kuti baba vatambirwa. Iye murume ari kutambirwa ka, haacomplain. Hapana kana chekutaura kana mubvunzo hapana. Because iye ga ndinyazovati aiwa ndamwa mvura yangu ndapedza nyota hapana dambudziko. Ndizvozvo. Saka dambudziko riripa ndokuti vana mai vazhinji ka, havazive chikapa chacho. Wamwe vakatongokura kusvika pakutochembera vatozvizivi. Vanotororwa vasina chavanoziva panyedzo vasina chavanoziva. Saka kana munhu asina chaari kuziva chakanongofungidzira kuti murume akangoenda pamusoro ini ndakufanira kutongoteerera kuti iye ari kuti kudii zvatopera. Saka pakadaro mukadzi pamwe anenge achitofunga nhamo yekumusha. Mai vangu havana kana muriwo, havana sipo, havana mari. Apa ndinofanira kuvapa mari, murume wacho haasi kundipa mari. Saka kutaura chokwadi apa muri kunyatsoona kuti pfungwa dzeuyu panguva yebonde anongonoti hausi kurisponda. Ndizvozvo. Kakusa responda ikaku kanoita kuti murume azosvika pakuona kuti ah ndofunga nguva yareba ndichingoshingirira ndiri ndega ndi ndinongotamba pabonde mai vanenge vakangowaridza zvavo makumba avo magara avo aripo asi haana chaanoziva. Saka izvozvo zvinoita kuti varume vanotoziva. Saka munoona kuti isusu inini zvandinoita handisoda kunyepera itete kuda kuchikoro chitonyora magaro mairi wayachinyora abva ipapo anonyora zita rako nesainemu iyo chete ehe. Magare iwaya anofanira kutonyora. Anotamanyorera api naiko? Anotonyora chaizvo kubva pa0 kusvika pa11 kubva zita rako iwe parakaperera kubva parakatangira kudai. Ehe. Kuti yu kudai. Richinyora zvinonakidza zvokuti kana murume akazviona izvozvo anoona kuti aa saka mai vatikazoti tapabondeka vakafita kundimhanyisa. Saka isusu kana munhu usiri kuziva kunyora 0 kusvika ku11 usiri kuziva kunyora zita rako nesainemu yako nemagadzikwadi nemagaro iwaanotonyora. Anonyora paikogogo magaro anonyora mumhepo here? Anonyora mumhepo ane achitonyora handizvo zvazvinoita unorara nedumbu waakutonyora. Ehe. Wakatokotama uri kutonyora. Wakatomira uri kutonyora. Wakarara uri kunyora. Ehe uri kutonyora. Wakaita spooning iya uri kutonyora futi zvakare. Saka kana kune vanhu vanenge vakaenda kuchikoro anotozva kuti nguva yasvika murume wangu iyi yaakuda kuti ndichiita sei. Ndofanira kumutambira sei. Kumutambira zvichiendera nemawira aita masvikiro aita pauri. Masvikiro aita pauri anokuita kuti iwe utambire murume wako. Ndo chokwadi. Zvino kana uchinge usina idea ipapo ndo pakutozobatwa nehope. Wotobva mukadzi akutoridza ngono. Kana mukadzi akuchiswa padenga denga paari kuchema. Ndochokwadi. Kazhinji kacho padenga denga panoda vanhu vasvika panzvimbo vari kuwirirana. Zvikanzi naigogo kana ndichitamba chikapa chacho nemagadzi koko chiuno chinenge chichitamba here? Chiuno hachitombodiwi chine chakatiita 100% stop zvakare musana nechiuno zviri connected. Saka tine chitoti isusu chiri kutamba magaro. Chiuno chine chakatozorora. Hanzi zvagogo ndasimudza maoko. Vazhinji vanofunga kuti chikapa kutamba akasaindosisa kutambisa chiuno kukurunga hapana chine chimbetika ipo paya. Murume anenge akutongonzwa ukadzi wako chete iye haui haana chaari kuita. Zvikanzi mai wee maakundikurira ha anenge achiri magadziko here anonyora zita remunhu. Ndizvozvo ndozvoendwa kuchikoro. Chikoro petika hatichiti chikoro zvati chitotaura kuti tiri kutouya kuchikoro. Ndizvozvo. Hanzi gogo ndiwo vanese manje. Hanzi ichokwadi tete varume vacho hatizivi kuti havachagoni bonde here kana kuti tisi tisingachazivi zvekuita nekuti chokwadi padenga denga hatisi kupasvika. Hanzi agogo vanese baba vatononoka kudzoka kumba tiite vhula vhala yataurwa nagogo vaipingi pamarondera. Hanzi ndinoziva kutanga ndainonoka kurasa mbeu bati pari zvinhu handichatani handitori 20 minutes ndisati ndaita izvozvo ndinoita sei kuti ndinonoke musikana wangu waakutonyunyuta. Kuti tete kuda varume vese zvavo vakangosikwa namwari vachinzi vanodya mishonga yemisana. Mishonga yemisana haisina achadya nekuti vana vacho havachadi zvemishonga inovava vaakuda zvemasuwiti zvechirungu zvinotapira nezvinenge zvechirungurungu izvozvi zvimapiritsi izvozvi. Saka zvinonouraya musana yana baba ukaona murume achifarira mapiritsi kana kuti farira masuwitsi ziva kuti uri kutozviuraya mumba mako unozo ndiwo unoramba. Unoramba nokuti ndikangoona kuti iwe hauna chauri kuziva ndichatsvaga anoziva. Ndizvozvo nekuti nechida kugutaka.
Saka ndikangoti mazuve ese ndirikudya, ndirikudya mureza wacho asi handisi kuguta. Zvakutora kuti ndakutonotsvaga ushandigutsaka. Kutonotsvaga kuti ndakutokusiya. Ndizvozvo. Ndozviri pachena izvozvo. Saka ivo vana baba ngavazive kuti mureza uyu wakasikirwei namwari. Mureza ngaushande basa rawo rawakauyira rawakagadzirirwa. Baba kana muchinge pamasvika pabonde panoda damba refu. Damba refu kuti mai vanyatsogutsikana kuti zveshwanda handine munhu pano. Zvino kana ukangoti toitoi hapasina chinhu, wafenda apa injini yakupisa zvino. Injini inosara yakadaro, mukadzi anogara chiridza tsamwa mazuva ese. Ehe. Nyambo chokuti aiti maita basa. Aiwa hapasina maita basa ka. Kwatokutukana kuti ndochiicho chowatopera, enda pera. Watopera indakadai, saka zvinondochidi, hanzi haunozondomutsa time time. Nenye yekuti zveivo vakadzi vacho kakutora chokwati chekuda. Mukadzi ari mumpanofana kurara akabata. Hosho dzababa nemureza wacho. Every day. Kura kuti ipapa apaka negative nepositive zvakatoconnecta. Ndizvozvo. Baba pa vanongopepukira, vanopepuka vakatocharge. Zvichireva kuti mai vatogara vakatogadzirira. Ndonhaurwa yekunzi imba yesikarudzi. Inonzi imba yekurara yababa namai inonzi yesikarudzi. Zvichireva kuti imba inosikwa marudzi. Akasiyana siyana. Saka mai kana vachinge vangopinda mumba yesikarudzi iyoyo, ngavaze basa ravapindira mumba yesikarudzi. Vakutosikarudzi. Vafana kutosikarudzi. Ehe. Hanzi zvoni nhasa akurarike nagogo ndafane kunakirwa zvangu. Murambe muchiuya muchidzidzisa vasikuru venyu. Epen ukama pasantoni. Hanzi gogo maakusierikani chaiko Titus Makamu kwamutare. Ndikanzi chikoro chagogo chiripiko nai uye vanhu vanodzidzisa vari kupiko tichate navo. Chokwadi chokuda mega munomwa mvura. Uri mukadzi uri kutoona mukadzi ari kukutambira chikapa ka. Wega unotinoti hauna chaunoziva, hauna kana idea. Zvakare unogona kutongopererwa kana kumedza mate mumwe mukadzi achikuitira chikapa. Ichinzwa kuti mukadzi ari kuita chikapa kune mumwe mukadzi achimedza mate. Watimoko kumurume. Pakaipa. Handiti mazvoni. Hanzi gogo tidzidzisei kunyora mazita edu nemagaro. Fana kunyorwa nemagaro zvakakwana. Ringave rechirungu, rechindevere, chipi chirudzi. Zita rinotonyorwa negaro. Garo richitobata shoti rafriza, richiratidza kusarenda pasignature. Garo rinofanira kunyora signature. Apa manhamba ese anenge achinyorwa nemazita tichinyora in cursive. Rozosaina rofriza. Roita garo rinosaina. Roita garo rinosaina. Hashtag garo rinosaina. Rinosaina. Rinosaina kusaina kwakazara. Ukatosainirwa negaro apa kana varume vacho vese vanoisa maoko. Vese vanopedzira mureza yangosimuka. Ichisimukira mukadzi asiwa. Panonetsa ipapo. Muri kuzvidzwa murezi vebwanzi pane signature. Pane signature inonyorwa negaro. Tinotori panguva yekusaina. Ii signature yakuratidza kuti zvapera here? Inenge rakusaina kuti kwakumapeto katapedzerana ndatamba mutambo wangu tapedzerana. Robva rasaina so. Hanzi vanosita vanawo kani bheni mudamburiko kwaudripati. Hanzi kudzidza hakuperi yakumanaka. Hanzi ndiri kutoziva kuti zvinonyorwa sei mazita acho. Hanzi ndipewo nhamba dzagogo purizi. Saka kana uine murume wako pabonde uchida kumuwachisa zvako, handiti anenge achizvita munhu anogona kubonde sei. Iwe uchida kumuwachisa, ini ndinoti vatirena vasikana nevakadzi vakuru kuti uchida kuwachisa murume wako izva kuti murume wako ari tu hei pabonde apa, muwachise nekumunyorera zita wobva wamusainira wofriza. Anosara akangomira. Unomunyorera rake iye? Unomunyorera rake iye. Iye asingazivi kuti ndikunyorera kwabata. Anoona kuti maiwe mechi dzacho apa kesefi yacho kutambwa namai ava asakaiona. Obva wamisira signature. Obva wamisira signature, obva wafuriza zvako. Iye murume wangu vatozviona kuti ava mai ava ndikaita zvekutamba navo ndinosara panapa. Hanzi sando dzavo gogo. Ndoti katsite padharwemu. Hanzi ini ndinopedzera kana pambi dzekubhawa kusvika isingachadi mari. Charlie boy pa headless. Hanzi ndakuda mabhepi kona gogo. Clarence parisape. Hanzi nhasi ndaseka. Hanzi kuchikoro kwagogoka. Ndinofunga kune magraduates ekumberi kwekumberi. 7 minutes. Hanzi vakadzi vanonetsa ava. Nyango kwamitira zvakaita seanongoti haguti vanenge vane madhimoni. Hanzi
ndakubvunza kuti pandine ita bonde nemudzimai wangu dumake mune muchikuti gururu gururu apa ndo pandine ndichida munhu hanzi apa mhepo ichibuda nekusikarudzi kwake ingava china igogo aiwa inyaya yekuti mhepo yakawandisa mudumbu mamai mai mhepo yakawandisa ukaona kurasa mweya uya kwakubuda nekunhengo yesikarudzi kureva kuti mhepo yakawandisa mudumbu ipapo munoona kuti ipapo handizvikurudziri nekuti wana baba vazhinji vanotaura kuti hambuya zvinoiti here kungotora chitini chako chemvura waakunochera mvura mumugodhi ipapo zvine zvangufanira kuti mureza uri kunochera mvura isi hatibvumiri kuchera mvura zvino saka mai vanofanira kudya mishonga yemhepo yekupfeka kudzora nyama kuti vakwanise kuva munhu anenge aine nyama dzakabatana dzakasungana nyaya inenge yatopo ndeyekutodya mushonga zvino zvavasisadi mushonga vana vamazuva nao vachadi mushonga hanzi ndezvemachembere ndezvemachembere izvozvo zvandimukona zvakutaurwa nababava zvaakutotipa kutoti isu taakutobva chimiro taakutosekwa hazvinakidze kuti munhu wechiruma asvike pakuziva izvozvo tinoti isusu vana vedu tinovarayira even tiri kutori kuchikoro tinotovarayira kuti musabvumira kuti varume vasvike pakutaura izvozvo nekuti ukaona murume asvika pakuzivisisa zvese izvozvo kureva kuti iwa usina chinumba akazenge atsamwa anokutuka nezvazvo hanzi ndanyatsopfumira netsananguro igogo ndadzidza taita magwaro pachinhoi hanzi gogo makanyanya pamunobata pahasha makosi pamasasa frango frango pahabonli hanzi gogo kumberi kani hanzi vamwe vazukuru venyu hatombozivi kuti apedza here kana kuti hana anitoda kudzidza vamwe zvidhora havana Langton panorton kunorway hanzi vazukuru venyu mofanira kutombovadzidzisa chinonzi chikapa chacho avachizivi hanzi ndo patatamburira ipapo ichokwa izvozvi chatekuda handisida kunyeperai kuchikoro kwedu chikapa hachina zera ungave mbuya vane vazukuru usingagoni chikapa hapana umbuya hwauinawo nokuti vazukuru vako vachada kuziva kuti zvinofambiswa sei mbomo iwe hauna kana ruzivo saka kana usingazivi chinonzi chikapa kutaura chokwadi hapana chokwadi zvikutotaridza kuti muri mumba asi hamusi mumba nekuti munhu wamuine minaye mumba imomoka baba anogona kuzongokutambirai kuti ndingagodii semunhu akazvara vana vamwe asi chikapa hapana saka varume kana vasiri kutambirwa chikapa chifanira kutambwa mumba umo vakanochitambirwa kunzi vachauya havadzoki 4 minutes gogo mashoko mairi matatu amungada kusiyira vazukuru venyu pazuva ranhasi mashoko andoda kutaurira kunyanya vana baba ndekuti vana baba ngavadye mishonga yemusana misana yavo isimbe vaburitse mbeu yakakora yekuti kana vakaiitira pachijira jira rinofanira kukwakwanuka kunge paiswa gluu ndoo mbeu yakakora mbeu inobuda isiri mvura saka mbeu dzanababa dziri kubuda dziri mvura zvinozova nedambudziko rokunoti kuti mumba mavo munopfuta moto muite mwana mwana anoshayikwa chikonzero mbeu yababa iri kuya yakawanda mvura zvakare ivo vana baba vacho ngavasangokupedza apa iwo munhu aswera akakumirira izvo zvinoita kuti uripo uchinyepera zviri kuita andazodai famba wakadai uchidai iwo usipo nhaurwa iyoyo inoita kuti murume anofunga kuti wasvika iwe usina kusvika nekuti uri kumuchita inhaurwa dzekuchitana regai kuchitana mudzimba regai kuchitana palavu regai kuchitana panhaurwa dzerudo ngationesanei chokwadi kana usiri kusvika udza murume wako kuti bata pakati ndokuti ndikwanise kusvika bata chakati bata chidhori imwa munyatso inotambira pamburuvhazi ipapo idya mburuvhazi yangu ndokuti ndikwanise kukurumidza kunzwa kuti njini yangu yabhoila injini yacho ikabhoila ona baba isvitsei pakuti yatonhora kwete kuisiya ichibhoila hapana chamune magona zvakare saka vanhukadzi ngatisangodai mari dzana baba tisiri kugona kuvafadza tisiri kuziva chikapa ida mari chikapa chako uchiziva zvidhori zvako inazvo usina kutakura goni kana kuti dhoo kureva kuti aiwaka unofanira kunge uine magadziko magadziko nemahipsi zvinotora mwoyo wababa mukanda uri muchiuno kuratidza kuti wakauya kuzororwa pamuchapa uchifadza murume wako muri kuzvinzwira mhuri yezimbabwe nhasi gogo vauya vakachaja hanzi ndozvinoita murudo kaizvo hanzi gogo ndikochi wefc platinum mhuri yezimbabwe 2 minutes tinokutendai nekuteerera chirongwa chedu chanhasi rambai muchitumira matopic enyu amunoda kubatsirwa nagogo kuti mugokurukura nawo nezvavo pano sunungukai kunditumira panhamba dzangu kana kuvabata panhamba dzavo ivo vanozondiudzwa kuti tinei tikurukura nezveinai gogo sunungukai kusiyira vateereri venyu nhamba dzenyu
Ya chandino kumbirisa zvakare tete kuda kuvana veZimbabwe nemamwesi vakateerera vari kunyika dzakasiyana siyana inaurwa yehunhu ndinokumbirisa zvikuru kuti ndichitaura kudai kaindiri munhu wechivanhu ndakasikwa mumhando yechivanhu saka ndinokumbirisa kuti vazukuru kana vaakuzotaura nenyika tiite hunhu tirege kurasa hunhu chokwadi ipapo ndakumbira tete kuda ndizvo zvavakuteerera varikuzvinzwa ndakumbirisa tiite hunhu hwedu hune tsika nemagariro edu isu vanhu vatema tisarase hunhu panhaurwa dzekutaura pamuromo apa ndakumbirisa zvikuru namba dzangu ndinobatwa pa 0773 524 943 944 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943 0773 524 943
www.mzim.co.zw maita basi nukutera kwa kanaka tisanga nezvimwe zvirongwa.